nawo. Hongu ndinopa kutenda Mwari kudenga wachititira zvakanaka. Regai ndikukwazisei pasi rose pasi tenderere. Rusape woye vengere. Tikati venkewo zvinenge zvinoita kuti. Tikati vengere zvinoita kunge takavhengedzera patikati venkewo. Tiri muno muvhengere. Stereo 025 ndino kuchingamidzai zita ninoitwa Peter Anton Masuka. Ndinofamba nechikwata cheTrue Vision Gospel Singers. Alright. Somuonere kujokazi moyo kuya munhu. Auya mahara nekuda kwaPeter Anton Masuka. Tauya kuzocelebrate a life nekuti chasarira isusu. Peter Anton Masuka atopedza bhaki. Ndanzwa munhu waMwari achitaura ndikatoti vanhu vari kuti havasi kudaira amen asi vazvinzwa. Peter Anton Masuka atopedza bhaki. Kana musikadi kudaira amen ndongo yacho kuti idaira paina Dorcas moyo pamberi. Maizomuonere Dorcas moyo kuya munhu. Auya mahara nekuda kwaPeter Anton Masuka. Saka inguva yekuti celebrate. Nekuti ndinoziva last request yavakaisa kwandiri ndiri kuBotswana. Vakanditi ndoda kufeature naMai Moyo. Regai ndikutaurire kuti Peter Anton Masuka atone masong ake 6 atori kustudio kwangu. Ndataura ndiri pamberi pavakoma Peter kuti Mai Moyo ndinoda kuti muzofeature naPeter Anton Masuka. Kuitira kuti tizoona kuti vatisira a legacy. Ini ndichitaura ndoda amen. Nekuti Peter Anton Masuka aiti akabata microphone waitozviona kuti haina kubatwa nemwana wesikuru. Saka ndinofara ndauya nehama dzangu dzauya kuzocelebrate. Handikwanisi kuintroduce Mai Moyo nekuti vanovaziva. Dorcas Moyo ari pano kuzocelebrate life yemukundi. Ndina Mai Caroline Chidzikwe. Umbiri imomo vauya pano mahara. Ndina mimba idimba. Ukaona munhu unoteerwa. Iwo upauchafa ufunga kuti Dorcas Moyo achauya. Asi atera Peter Anton Masuka. Zvinoreva kuti Peter Anton Masuka aisava Windi. Aiva munhu waMwari anoteerwa mabasa ake ari kumutevera. Amen. Isingakangoni manager wangu vanongonzwa paredhiyo vanonzi Uncle P. Vari apa futi. Vateera Peter Anton Masuka. Chazotoshota ndimacheso basi. Nekuti Peter anga asina paanoti apa handikwani. Isusu vekunashe studios nevaimbi tarasikirwa asi tasirwa nhaka. Mukaenda paYouTube munotomuona Peter Anton Masuka haana kutisira mhepo. Shoko raMwari rinonzi hanzi ngatigadzire nhaka. Endai paYouTube mukoma Kareji baba vanyu asiya nhaka yokuti for the next 50 years munenge vachingovanzwa vachi Dorcas Moyo with charambas and so on, praising the Almighty. Chirega ikati fambe tichiti kune mhuri yepaMasuka in the entire fraternity Anglican Church. You are not the only ones we have lost, but we have also lost at large as Manicaland province, if not par excellence in Zimbabwe. Chirega. Mararamiro andandiri kuita wenini nebakurira wandakaitawo zvasiyanawo mukurarama. Sinotenda zvikuru. Alright baba, tiri kudzoka paalbum iroro rekumashure. Andika, imini ndozviziva kuti hamusingori artist chete. Mumichato yechi-MC munoita. Andika, song yenyanda kuridza inonzi Hoko Yone Nhamo. Ndombera kuti muudze vateereri kuti nziva makuda kunzwa yakamira so ndobva ndambokadonhedza. Hoko Yone Nhamo isong yandakatora mubhaibheri muvhesi inobva kuna Luke 10 verse 18. Vane mabhaibheri mukavhura
Luke 10 verse 18 munoiona nhoroondo yesong yandiri kuimba hoko yone namo. Okay. Kwenda kumusha ndopata kwanisa wose kuNashe Studios tikwanisa kushuta werichema hivi kuti tikakwanisa kubuda mangwana mukuru kuseni teti communicate nakarasika manager vanenge vaziva vari kuziva ndavona matara vari kuziva aiwa kabati pane munhu anadza kuda zvekwaSosten aiwa Sosten unenge Sosten ndipano ka vakaundana kana paSosten tine urombo nekurasirwa kwedaitwa naPeter Anthony Masuka. Ndakamirira Diamond FM nekenyero yeManicaland, mumwe wevaimbi vatakatanga nawo pabasa redu. Tine urombo kuti nguva yavo yakwana, tichiri kushura kuti vaende mberi. Zvisinei tinogamuchirana kuti hatina simba rekudzivisa zvinhu zvakaita saizvozvi. Tokushura kuti mweya wavo uzorore murugare, kumuri yasiwa vainyaradzwe naShe. SaDiamond FM tinoti nyaradzwai namweya mutsvene. Mazvita mumwe wedu atisiya Peter Masuka tarasikirwa zvakanyanya nemhuri yose Music Fraternity. Tinongoti mweya wake ngauzorore murugare, basa guru rakasiya akabata music rirambe richirarama. Thank you. Tinotenda Mwari nenguva yakatiwanisa namukoma Peter Masuka. I think as kuNashe family tarasikirwa apa tanga tauya church service burial yavo iripo mangwana. Tautenda vaimbi vekuNashe vakwanisa kubuda kuti vauye namukoma Peter taishanda zvakanaka, hakuna chinhu chairongwa especially inini malonchi angu uya aibvunza sisi zviri kufamba here. Hapana chinofadza chikuona muimbi achikufonera achikusimbisa kuti zvinoita apapi zvinhu zvaapapi. You are so humble, munhu aishandika naye tarasikirwa zvikuru semhuri yekuNashe. Kuti tinotenda kuti tine nhaka yatasiyirwa. Kune album ririko, anotaura naproducer wachiti ane album ririko ranga akakumbira kuti ndinofeature. Definitely ndichaenda kustudio ndonofeature song one yaMukoma Masuka. Tokwanisa kuti project yavo ya2024 ibude. Ndotenda kuti pane message iripo yatasiyirwa naMukoma Peter Masuka yevarikuda kuti ibude kumhuri yeZimbabwe. Saka imirirei album iroro riri kubuda manje kuNashe Studios ichange yapedza album iroro. Kuda kutenda vaimbi vese vekuNashe, kutenda zvakare naproducer wedu, manager wangu GM Band, tese takwanisa kuuya kuzotikuonekane naMukoma Peter Masuka. Nditi Mukoma Peter Masuka zororai murugare. Right, chekutanga kuti kuNashe Studios Baba Masuka ashanda nawo kwenguva yakareba chaizvo, ende nanhasi ndiri kungotadza kusvikamuchira kuti havasisiwo. Saka ndinongoti zororai murugare pabhizi wavo sehanzvadzi yavo, ndinongoti zororai murugare tichasangana. Ndinongoti sevaimbi tongoti mweyawo uzorore murugare mukumhuri yarasikirwa. Tinongoti tinotenda kuti baba vakasikusiyira something chekuti munoramba muchivarangarira, muchiona music yavo, muchiteerera music yavo yavaiparidza, vaitoshumira pavaitoimba paya. Saka muri at least vane zvimwe zvinhu zvavasiyirwa zvakanaka zvekuti vanokwanisa kuramba vachitoteerera, vachirememba mudikani wavo varasikirwa nayo. Isuwo sevaimbi chokwadi tarasikirwa, tinongoti mweya wavo uzorore murugare. Sevaimbi tarasikirwa zvakanyanya nekuda kwerufu rwaBaba Peter Anthony Masuka. Tinongoti baba zororai murugare. Your music ichangoramba iri mundangariro dzedu since iri paYouTube, and ndinongokurudzira even one, just keep on listening to his music paYouTube. Zororai murugare baba, tinotenda nebasa guru ramakaita isusu sevaimbiwe. Muri Zimbabwe ndiri mwana wa Mukoma Peter Anthony Masuka. Ndinoda kutenda
ruoko rwakapiwa nekunashe studios. Handina kuzowana zvekutaura asi shuviro yangu ndeyekuti ndigowana kuisa maleve baseline paalbum ravo raunga naro rawachazoda kubudisa namukoma Olin atenda Anthony Masuka. Murume uyu anga ari muimbi anga achizikanwa mudunhu rino reMarusape. Murume anga aine chido chaizvo nezvemusic nezvekuimba. Takatanga kuzivana makore aperayo tikatomboshare stage tese naPeter Anthony Masuka. Ndarwadziwa zvikuru, ndarasikirwa zvikuru. Peter anga ari murume aifarira zvemimhanzi, especially patime yandakazoona ari kushandira nababa Olin Anderson. Ndakaona kuti music yake, graph remusic yake rakati kwirirei chaizvo. Ndarasikirwa zvikuru. Ini ndinoitwa Cosmas Mamombe, ndiri muimbi zvekare tichigara Marusape mumabvazuva. Mwari dei vamutungamirira Peter Masuka parwendo rwake, azorore mugare muzita nemuropa raJesu. Amen. Inini ndinonzi John Masuka, ndiri munun'una wamukoma Peter Masuka. Ndakamira pano nevekunashe studio. Ndinotenda chose kuti vagona vatibatsira. Handina dzangu mashoko akawanda ekutaura asi ndinotenda chaizvo vekunashe studio ndiko kwaiva neshamwari dzavo kwavaenda kunorekodha music yavo vachitaura kuti izvozvizvi ndine music yandinoda kubudisa. Sofa vatiudza ivo vati music kune imwe ichitori kubikwa yanga isati yapedziswa namukoma Peter. Ndinotenda.